iya yekurambuka kwemota yechivhayo iri kungodzoka mudariro ende pane vanhu 2 iko zvinezvi vari kupinda mudariro but pari kukombewa the 2 between Evangelist Trymo Muparinga versus Amai Guti. Pari kupisa. The situation is very tense. Zvinhu zvakutaurwa zvakasiyana siyana. Nyaya yacho ona inenge yatotorwa nemapoliticians, yatopinda mupolitics, maactivists vanenge vakutongotaura nezvazvo. Pachanyadzisa. But vamwe vanhu vari kuti Evangelist Trymo Muparinga chavakakanganisa hapana, and it was more like a blessing kwavari. Ende mubvunzo wapo ndechekuti asi dai wanga uriwe iwewe wosanganiswa neofa yemari iyaya nemota wairamba here? Ndo mubvunzo 1 uri kubvunzwa. Pari kunzi ende kana iwewe wairamba waizoirambire chii? Let's be very honest, muri yeZimbabwe iko zvinezvi tikamboisa politics paside, maZimbabweans vazhinji makawadi. Munogona kuwirirana kuti ngatipote tichiramba zvinhu zvinobva ikoko, but unozongoona vamunenge muchiti maleaders vacho vamunenge muchida kuti ndo vanokumirirai vanenge vakutongobuda vachita se vachiramba zvinhu. Andozvona. Saka ndo panenge pachipisa zvinhu. Asi let's watch this space. Ndauti muteerere zvinhu zviri kutaurwa panapa. I understand kuti vanhu vakawanda muneka kunzwisisa kakasiyana, muneka kuona kakasiyana, inini ndinenge ndikakuonawo kangu kakasiyana, but I'm not here kuti ndizorafura vanhu, but ndiripo pakuti ase pakungorefura because ndozoti munozotanga kuti coolant ndo basa rako, haudi kuona munhu anozviitira zvinhu zvake. But ndisanda kunzwisisa zviri kutaurwa panapa nemuchinda uyu pamusoro penyaya iyoyo yaamai Guti nenyaya yaEvangelist Trymo Muparinga. Ndoda ngogara ndangozivisa vanhu kana uri muSouth Africa uchida kuregistrwa company ovavhurwa FNB business account usina work permit kana kuti start permit, ndauya neshasha inonzi Owen ndiye anozvigona, anoregistera vanhu makampani vaya vasina mawork permit nemastart permit, anokuregistera company okuvhurira FNB business account nepassport chete. So contact him on the numbers that are showing on the screen. Andisikuda kupedza nguva, ndoda kuti mubva mango teerera nyaya yacho iri kutaurika panapa. Comrades and friends, how are you? This is Traore here. Now, there's just something which is powerful and profound in the teachings and the wisdom of my apostle Unio Guti, mudzimai with the late apostle Guti. Omana munhu waMwari chaiye manzwi ake akatumwa chaiyo. Kwete zvoti munhu angori nechipo chekunzwisisa bhaibheri nekugona kutaura obva atozviti ndaamufundisi kana kuti ndaiti tiri kutaura zvinhu chaizvo zvinobva patsime rekutungamirira vanhu zvine umwari mukati. That is exactly what my Guti has done, and we need to celebrate that woman. We need to pray for that woman, because munhu wekuti zviri zvaMwari chaiko zvekupona kwevanhu vasiyana nana Muparinga nebhogasi yese imwe yatakaona iyi ichipiwa mari nemotikari ichitambira. Yes, it's up to a person. There are certain things wekuti if you really understand the mind of God, there is no need for you to pray and ask for permission to receive a gift from Wicknell Chivai, because there is more than enough wisdom as far as the mind of God is concerned in regard to such people, their wealth, nezvinoda Mwari nezvaanotarisira maringe newe as an individual. My Guti says something interesting. She says, ndakanzwa kuti the motive behind yanga isina umwari mukati. This is where it gets interesting. Muparinga anomhanya unotora mota omhanya kunoti ndiri kuda kufambisa shoko raMwari mativi mana enye. No. But this gift, is it stemming from the will of God? Kana kuti iwewe you want to use the justification point yekuti you are going to use that car and that money kuvaka shed yekuti vanhu vazotendeuka. No. We need to understand kuti hapana nyika yaparidzwa kudarika Zimbabwe pasi rese. Zimbabwe has gone through an era yevaparidzi vanonzi vanopisa vacho. Zvekuti Muparinga, you need to ask yourself kuti chinyowani chauri kuda kuudza vanhu iwewe chekuti tingati there is something special about you. Pane revelation yauri kuda kuzotipa nhasi inojustify kutambira kwaita mota. Ndeipi? Answer ndeyekuti hapana Muparinga, ndo chokwadi. We came through an era yavanhu vakaita sana Mudhara Chiweshi.
let's ask ourselves kuti had this be an era yevanhu avakatumwa naMwari zvekudaro vava vari genuine and sincere vakafanana naana chimundara chiwechi, vaitambira here gift iyi kana kuti vaisatambira? And the answer ndeyekuti vava vasingatambiri, because zvese zviri kunamatirwa nevanhu mumatembere, mumachechi, mumamoski, mumasowe, kushungurudzwa, kutsvaga zambuko rine kusunungurwa kubva mukubata neuori hwevanhu vakaita sana Wiki Chivhayo ivava. Then you find munhu anozvi ndiri munhu waMwari omhanya unotambira mota. Mwari hapana paanombofa akazouya obva ati wakanganisa, nekuti akamhanya kuti unokudza kuti zvawaita hazvisizvo, nidhi yekuzomirira kuti utongwe pane pasina, nekuti Mwari anenge achitokudza kuti izvi zvinoita izvi hazviiti, otokutumira voice otoziva kuti izvi hazvi. But shoko takatorinzwa kudhara. Mwari anenge achitarisira kuti takatomwirira kudhara muropa redu zvekuti now taakuita go through a test which is going to qualify us for salvation. Kuti alright, nekuparidzwa kwaitwa shoko, nekutambira kwataita mari, Mwari ari kuzvifarira here kana kuti haasi kuzvifarira? So you find kuti under normal circumstances vanhu vari kushungurudza Israeri ndo vouya nemagifts mutemberi. Tinovatambira sei kana vanhu ivava vasati vachinja pamararamiro nepamaitiro avo, kuti tiziyei kuti ivo nesu tajokwa pajoko rimwe chete? As long as vana Wiki vachiramba vachiba vachishungurudza Israeri zvavari kuita izvi, wese ari kubata anything that is coming from those people, ari kubata magetsi, ari kugota moto wembavha. So Mupari ngaagota moto wembavha, wese akapiwa chino naWiki magota moto wembavha, Mwari haana basa nemi. So tinotenda zvakanyanyisa maEzekiel Guti nebasa rakanaka raari kuita newisdom dzavari kuramba vachitipa isusu tiri kukura, nesu tine shungu nenyika ino yekuti tiziye zvinhu zvekuita nezvisiri zvetu.